Kwani ndandafunga kuti nditaura hangu nawo wanyatse kuuripa wonyatsa kubvumawo mhosva yawo iwe wotaura shungu yani yako uye nezvawakatadzirwa iwewe togara pasi inini ndirisawira wona kuti vanoripa mikutu wauya zvakanaka ngatiti baba auraya mwana handizvoba anotoripa mwana wake nekuti chinotonga paari mweya unenge uri ipapo. Kana inini ndikauraya mwana wangu nhasi tomutema nedema anotondimukira kuti baba ndanda kuraramawo pasi pezuva handizvoba, asi makandiuraya notobvisawo ng'ombe 7 8 ndomupa mwana wangu iye atambira pfuma yake ozoronga hake mbudzi ipai uyu iwe ipai. Kana ada kusimudza zita rake nhingi chisimudza zita rangu mweya wako wozorora. Inini chiteererawo inini shamwari yako ini namuda kuita ushamwari newe inoda kuita ushamwari newe asi ushamwari hwangu ngehwekuti wona shamwari ndinozviziva kuti atadzirwa anotsama uye atadzirwa anogumbuka. Handisi kuramba sawira wangu ndinokumbira ruregerero ipapo nezvakaitwa nematsotsi aya. Mweya wemunhu wakangooma kuparara kwawo kunyange paukama kana kuti pamutorwa chinonzi mweya wemunhu chinorwadza. Ini ndikukumbira hangu ruregerero. Ini nda kuwirirana newe. Nyada kuwirirana newe ndeyekuti ava handina basa nawo bavo asi ndinonyatsoondodza chokwadi chako kuti shamwari wona apa neapa wandipa mubvunzo wandanzwa wekuti paukama tinoripana here. Mubvunzo muhombe wawandipa iwoyo handizvoba vandakupindura kuti tinoripana handizvoba. Saka inini chanini ndikunyatsa kudaro haisi mhosva ninonzi John ndakaitwa so nanhingi handizvoba. Nyaya yangu yakadai izvo zvokuona kana dai ukauya mamambo nyaya dzine imimi mukati mambo anopusa so unobvi ngadziuye kwatiri isisu. Ini chanine ndakuda kukubatsira shamwari. Kana pane pausina simba towedzera moto handizvoba wosimba urowana nemhando kusvika chokwadi chabuda pai pachena obva waripwawo ozorora. Izvo zvizoona pamutumbi uyu mashungurudzire waita murume wacho anenge akusatomuda. Kana dai ukazonzi wabva ipapapa anenge akungotya kuti chezuro chiya pamwe chadzoka hapazosununguki. Asi kana watombobuda pachena kuti utaure so ndinotenda zawira wangu tinenge takutaurirana tobatsirana. Pakashata here ipapo zawira wangu. Ndiri kuzviziva kuti iwo wari kushora wachiti mhanyepo wari kushora wachiti haiwawo ngezvekunyepera kana ngezvekumba kwemukadzi ndizvo zvinoita kana paita nyaya dzakadari izvi. Umwe naumwe anomhanya kuti indakachena indakanaka yozoti yazvimbira manje ozona umwe ati ulinga patsi. Mimi mune mwana makambodaidza here private anga ine problem kana kuti anga ane matambudziko. Handina mwana watakadaidza anga ane dambudziko. Iyeyu ndiye mwana watakadaidza kuti aone baba wedu isusu semwana anga asingagari hake pambane wangu. Iyeyu
baba wedu muna 2017 apa manje. Baba anga ari mupenyu ere kana kuti angafa kana kuti angabuda muzima? Baba anga ari mupenyu but munhu anga asitoka arwara ake. Mwana uyu anga asati ambomudini. Ambomwana. Pamachidaidza kuti muzukuru uya kunoone sekuru. Alright. Wari kupindura kuti mutumbi wakagarira kuti akaudaidza kuti uone sekuru. Makara kuti wamudaidza. Wangogara kumashure. Ona nyaya muno yakunetsa. Ndiye kuti muno mune ngozi iri mumukuita. Yakapapana nekuina. Saka zvinotoisa kunaka kuti asashungurudza. Ingonyarare yakadaro. Aya yakavuma akachimira ndikubaita mwana. Chimwana akachidaidza. Sei wasina kudaidza vamwe vesawo. Ndopane nyaya yangu. Ndakupa vamwe mukana. Sandindikatiya. Makatowanda muri baba? Nesawira. Muri wangani? Arautauro. Asi alright. Iwe chimbotaurira kwenini basi. Awana basa risazvuzvuzva baba. Iwewe uda uri pani. Kana ndikakupa munhu nhasi alright. Munhu uya but andauziva kuti ndapiwa John, ndapiwa Peter. Munhu tomuona. Handizvova. Asi tozoda ubani. Kuti ndizodzivizve. Anenge ari mukadzi wako. Ndiwe wani? Uri Mozambique here? Uri Agushito here? Uri Mubarwe here? Uri Peter here? Uri Johannes here? Uri Thompson here? Uri wani? Ani? Good. Iyo yamanyika yaromborai ndapanzwa neti babate chipatsvane tsvai tinomafukura kusvikira pabuda mbambaira ndazvinzwa sahwira alright uri muzukuru mumusha wabva wachengetwa mumusha zvaitika zvadini ngaingotenderere sematenderere ayaingoita hazina kutanga vana uyu ngaingotenderere kusvika tese tichangopiwa changopera wedzenzaviri hakuna tisinga zvingoita so ngaingotenderere sezvoingoita handiti namoda kuzorima nekuti chiri pana uyu mwana wekunzi aiwa kwete ndaramba ndoshandiri kupikisana nawo ndatenda waungani apa kechidiki ndiri kukada ende ndiri kukasiwa pandoda kuenda wachatadza kurara wachatadzawo kudya aiwa ndainzwa shamwari yangu ini ndauda kuwirirana newe iwe ndiwe shamwari yangu hangu ndakuda kukukumbira kuti ndabvuma mhosva inini awa ndautaura nawo ava handizvoba kuti nyangwe zvakaoma satane gwara takadida kubvuma mhosva kwauri kuti uri shungu dzako dzidini dzidzikire dzinotodzikira kana ndoda uchironga manje nawo kuti tiite dhiri shamwari handizvoba nditaure nevanhu ava kuti tipinde mumusha handizvoba ndikuti tikati ngaunganeka munoungana kupi ukaungana mumusha manje tobva tabva tatamba chinyi handizvere diite dhiri redu titsvage kuti tinokupa upi tidini tiri panyi tiri mumba handizvo here shamwari maonerangu kweminyaya yekubudirwa yakatanga pane uyero ndinopa kuona natete wakuru mberi sati mbutoto utangawo kuzviona ipapo
kana tisingazivawo zvemberi amene mukoma nditori gokweli vari kwakarorwa muntu wese wakarorwa padhuze vakabata kuti hambaitete nyaya iyi maonero ndiri kuita inobuda pachena anomunonzwisa inini chinhu chinotaura kazhinji tikawana nguva chinobuda pachena asi kuti tidzime mwoto toda kubvuma mhosva handizvoba nekuti zvimwe zvacho ujaha hwababa handigoni kuupupurira mimi hanza dzamupupuriri baujaha hwamukoma dzawakatamba musosberi bulawayo kwekwe wetse wakuzobarisana kuwa matsotsi aya avanotamba dzisangoma mune zvakawanda zvinoitika asi chanoda ndikuudze kana mweya wengozi wakuuya unouya nematricks ese uchibatapo uchibata ichi uchibata ichi uchibata ichi pave pamunozoona isusu takuti taakupepeta tinotamba nawo totaura nawo totsikinyana kusvikira oili yadudza kuti iyi oili tinopisana nemubvunzo tichimupa kana mamwasvikiro zvichitaudzana kusvikirawo zinzonzi ndandirumba kutendererai mina henyu inonzi Moses muti wepanixta awache muzi uyu hundi ndakatombobva nevamwe wakabva neni muzimbabwe kuenda kumozambique svika ndiri mumozambique kiti takumozambique kugomo rataurwa mweya uyakwi oipoi wakatanga kuti chiremba kuti sichipe tikati no basa rezvinhu izvo varume haridi maitire enyu rinoda kuteedza chichatipa gwara ndakabva kumozambique wachinituka unoziona sei tawesta mari dzose dzichirungu anochigona fani awa nao ndibva ndi muromo wangu kuuya takruza border tapinda muzimbabwe handiti mweya uya waendera uku kuti auombera bva uramba ubuda tapinda muzimbabwe kuti tikroze border pamutare paipa tugu wabuda mweya uya ewozve zvanzi good ndada tumupare mhosva matoka uyu hanachi haana mhosva 1 2 mamborwadziwawo kundienda kuenda kobuda kumozambique ndo marwadzirwo ndakaitwa muchindicheka nonzi ningi nobva kutanda pakati hambai teredede bhondo rizvisapoma pacho kuti pandichiwabvunza 1 by 1 manitukire haisi mhosva yeduba mhosva ichimwaya ichi very sorry wakazobhadhira 2000 wakutsvagwa nengozi yafe saka inodai yodai pamwe yodai saka zvinoda izvi hazvidi hasha hazvidi dzungu hazvidi usarira maningi hazvidi nharo pomba chinji utsvaga nharo yako iyoyo kuti ndichitouraya chinogona kupromisa ipapa patichikakaritsana mbomatourerwa munhu saka chinoda kuhwarara ndosaka muchiona inini ndinoita kunyengerera ndodzoka mumashure ndomutungamidza pamberi nyaya yobuda pai pachena saka imini zvandoda kuti muite munoenda kurwara kuti mutsvage $5 nokwana huku tibvume mhosva iyi tisu tiri kukumbira sahwira uye titaura tese kopi kumba tochitangira papi ipapo tichienda mberi asi pane mubvunzo wanda kukubvunza mimi mumusha menyu mune wazukuru here wamakarera vasiri vemumusha menyu bamuchiwapa masenemu enyu tine muzukuru wacho asi wakazoroorwa akazoto baba wacho akauya akazotoenda mumusha kwakaroorwa abva atoenda tine muzukuru yawas tine muzukuru akanga ari muzukuru wedu wakambopiwa zita redu akaenda kumusha kwake akatoita mhuri yake nanhasi dzinza rake riripo ndio muzukuru wakachengetwa mumusha muzukuru mukuru ndio wazukuru wandoziva panana baba wenyu ona baba wenyu wenyakubara imini urikona kuti nyaya iyi yabata papi mapaona here pabatira nyaya iyi pauya kunoona baba
kana kuti paitwa purogiramu yababa uyu semwana anogona kunga anga achiita ane pfungwa yekuti ndiri kutora mwana kuti aone baba ndizvo zvasori asi anoziva zviri muninga kana kuti zviri mubhachi ndiakapfeka bhachi baba auziva kuti tine nyaya yakati tiri kunetsaenda pamuzukuru kana kupiwa 5 cents kana $2 kana ndakuona mwanangu 2 minutes changwani ukarapa ndiye mukadzi wako ima mugoni kuzviona because zvimwe zvazvo zvinoitwa private and secret especially kuwamanyika mubarwe arina wabarwe mungona nyaya yakadai so mubarwe anetsubvuma bai 2 minutes ewa andai zvidaba zvati wamanyika wanoshupa nawe kubudirwa hapana kambobudirwa muchamiki atizozivi kana paine wakabudirwa kumberi isisiri wadoko pakuda aisi atizozivi imimi panapa mauya muri imba 1 ndizvo tine vana vemuni 1 very good kuwana yamuningina imba yamuningina wamudhara kana yamukoma wana mudhara vana baba edu vangu vangori 2 kuti yababa muningi yacho ilipi yababa mukuru yababa muningi mimi muri wababa muningi kuwababa mukuru wani wakangobara mukomana kwani baba mukuru ariko kumba kwaveko kwatakabva isisi tichivasiya pamuroho wekubvumba ndio kuna mukoma wedu mwana baba mukuru iyei manje nyaya idzi chiwanudzi hatichafambidzani nekuti yakuti akupinda postori yapostori kutiza hapana munhu akuenda kupostori nemadoba musambonyeperweba kumungweti unetsaona mutini mugomo kutiza nedi kumbotiza airforce izvi zvinochupa maini farati ndazvinza regai ndichamboti batsire wani mukati sawira inini nyaya yangu nda kuti wana wakupe muteto yekubvuma umboderedze shungu mbijana toronga kuti toita sei unombouraya wani isombotaura voisi ribude zvakanaka unokaizvira uda kumbouraya wani hamuna here mwana akamborwara pamwe akabva kumurume akadzoka akazobatsirwa akazodzoka Alright, aiwa wandipindura hanzi uyu akamborwara akadzokera kuyamusha akazodzoka kumurume ndizvo asi handina kurwara marwarire arikuita kuti andati hapana here akamborwara. Alright, woima munorwara marwarire aya asi makambodzoserwa kumba kwenyu mukadzi mubatsirwa muri kumba kwenyu kuti vamazonge mudzokere alright zvazvinoita zvinodai dambudziko rinouya nepakasiyana munoona mukaona urwere hwabva kumukwasha uchinzi ngaudzoke kwaana tezvara vana tezvara rapisai mwana wenyu warapisa shuwa pamaigara nyango kubvunzawo wana mai vamwewo watorwawo kana wanani kana kubvunzawo uyu akanyarara nimbozivi kuti ngewepipa panenge paine nyaya yaratidza kuti uko kune nyaya andizvo nyaya yakarwara pamuri imimi yamakagadzirisa irwabebi nyanga iri handizi kana wamukomana kugona kupindura because handozvinzwisisa kuti ndairwara what I did ndakazokona maso kachirungu kamaisa mazuva ano ndakanamata mina ati pane pamainamatana pane chamaidzinga chachiri kukunetsa ichocho iye yanga wamamurutuka iye uyo ndiye da kutaura naye manje
ndida kuziva iyo baba pakauya mwana kumba achinetswa nezvaimunetsa ndinonya kutumbura muchiti Jesu adzokera kumba angarwara nei apati hamuchadzimbonzwaka nyangwe kanzi imi daima muri kuMalawi uyu ari paumba uyu ari paumba tingatedza kunzwisa kuti tete wedu ari kudzokera kumba ari kurwara ari kunzwa mudumbu ari kutaura kana ari kudai aiwa mwaundi wanda totsi watanga what happened pamwana uyu aita semwana waingoti kungaridza kamhiri ungaona chinhu ndo mazwire ndikaita tatiriwo kuchikoro kubhodhi asi ndo zvatakazwa kuti uyu ndaamanyengetsokizi achibva atakurwa namai kuenda kugokwe kwamuyambi weanglikeni uya uyu kutosiwa kumisheni kwanga kuina ana muyambi nana baba Chimhungwe na amwacha chata kuti ngemazita ba asi davo kubvunzawo ndo zvatakaona pamwana uyu yawa soro vanyara zvino urwere hwakadari tingahuti hinyi titi gwirikwiti imarariya mwana ngototanga kuona munhu kuti icho yowe amuriona kuti nyaya iri pamheneri zvamuri kutaura sekuru tiri kubvunzwa asi pakarwara uyu kwakangova kurwara kwakusina dzimwe tsanangudzo dzakubuda iro ya chinoita chinhu mudhara kana chabata pamwana uyuka chinouya chine masymptoms achinoita handiti murunzwa kuti iye wacho ari kutadza kukutaurirai kuti chirwere chandani chirwara nacho chinonzi chii. Nhasi mukarwara nemudumbu ndikakubvunza kuti murwara nemutadza kutaura kuti nani nemudumbu. Saka kana anga utadza kutaura kuti chirwere chake chii zvinotaura kuti mutotanga dopengai mutotanga rupengai. She mad? No. Ende mimi makatakura vamaenda kumufundisika vamaenda kodzingisa ko andizvo ende yarotopupura kuti ndakanamata nhasi autona mata so izvo zvatori mugiya so neminamato iripo ari kutopisa so because nyaya iyi anoiziva automatically ende akati tere inoita sei inomunanza so she's defending herself. This is mwanasikana tsanya wrong here pamuri wabvuyi futi wangokudzwa mukristo sanete inzwa ndirozi yako. Thanks tete. Inini ndida kuti musunungure wanasikana. Ndiri kuda kubvunzawo seko kuti maitikire ari kuita pamwana tatoda kukumirai kwataita kuti zvichipatsanure mutibatsire kuti zvinyatsopatsanura kuti ndakaurayiwa nani mataura that point. Yes. Kuti zvinhu zvedu zvitijekere nekuti zita riri kutaurwa pasinzi I was born 1977 zita rekuti Peter and kubvawo ndichikura handinomboridzwa kuti pane munhu akashanda pamba pedainzi Peter. Right. Aiwa don't worry about apo. Kunga musakustressei uko. Kwamimi murumhanya uda kubura sadza ramboipere. Harisati arora ibva basaka. Why mimi muda umhanya uribura? Kuti muone kuibva kwaroka kuri tsetsedza. Andizvoba. Tuoni. Tumbura. Tutsotso. Mukamoto. Come on. Mwimbo kudubura muridi. Mwimbeza mwimbo futi. Toti nyezi zibude pai. Shungu yaunayo iri right. And ava dai vaita ushungu ipi iyoyo. But ngavasaite utsotsi. Wanzwa mweya uyu wataura ndiwo azotanga kudura apa kuti hapana ere mwana akamborwara akadzokera kuya mukati memusha. But pandabvunza tanga kuti hatizvizviziva basi. Anyway, but chokwadi chiripo chanoda kuti ndikutaurire tete in front of vabereki vako. Mukaona mhepo yakudai isaini yekuti midzimu yenyu yaita guilty. But onai izvozvi tiri pamambo pana imi muruchema kuti ngaibva yatiparurire tipedze dare. Wana baba wako wana vana mutete wawaisa izvozvi nguva yangu irutopera wabvunza kuti waiseiya. But ndakutovabatsiridza nyaya yavo ndakutowataurira nenhau yavo ndiri kurwadziwa nemweya nemwana upi. Uyu ndiani wako? Mwana yanzvadzi.
mwana wehanzvadzikwa uri ndiani? Mwana mwana wako uyu mwana uri baba kayo uri tete uno mwana handizvo mukunda wako ndiri kungorwadziwa nekuti zviri pa ngatimbotaure tsisiri yedu iwe manamatire wanga uri kuita nehondo yawanga uri kusangana nayo unoziva kuti iwe zvawakasangana nazvo awana kusangana nazvo awanaba ndochokwadi chadaunyatsakupupurira kuti ipapa makamira makatodai so pane imwe difference iri pauri hoti yezvinhu izvi iwe unoiziva but uyu haizivi mwana uyu haidini mwana uyu haidini vakakona kutoya mushonzi chauye chitete chinonetsani kutomudhurani wakadzi wavo iyeba blacklist nhamba kufonera ukati vanhu vekuno kunomira mucha blacklist ava matsotsi aya ndinozviziva ipapa apa ndaukudza one secret havawirirani bamatsotsi ipapa matsotsi habudirani pachena uyo anotamba dzake ega uyo achitamba dzake ega uyo achitamba dzake ega asi wakadai so munhu anga achibonera maningi aonemirwa nejogi ndeuri ndakupindidza maningi makagumisa rinofamba rumwe ipi urifambiri ndokumagumisira ronjamo koyo dzako hapana koyo dzako ndidzo sondo rapera rofambira dzako sondo noetani dzi ndidzo ndira zvakutopindira ndio eri nyaya chamafu yakasiyana asi sondo rapera rofambira iyo sondo noeta padei saka totaura kuti musha wakagadzirana chaita kuti musha usagadzirana ichi chirega ndikudze musharukwa makasiyirwa bhachiri neuriri hautongoendikwa baba mukuru baunonetsa mako uyo wamakasiya kujenya rutotsvawo neni autohlawo inini muri matsotsi ari kuhlanana ende iiko ende zvamunonyepera kupunguzwa nyaya yeziringanozirikana ngozi yanga yakaiswa pane uyu ndiye anga anofanira kushaya musha uyu kuti zvinhu zvinake so uyu ane musha uyu apisa ende hondo iyi aidzinga nekunamata ndo nyaya yahwina achichemera kuti chokwadi ngatibude pai pachena nekuti paaitaura nepai uyu achikurukura mumusha maimuona sechikorobho matsotsi imba yake ikazungunuka kusara nekatambo kudai hanya nekeya naye hapana no ndikukumbira kubvunza kukumbira kubvunza nekuziva chikunzi ngozi ingozi iri yes wakaurayiwa ndiani ndichakuudza inokwana nguva handiitungamiri ndinokupindurai asi maoko ababa wako hana kuchena ba wazwa ndinzwisisi ndokuudza kangani kana maona tichiudzani chokwadi ngatichiudzani chokwadi its time up haana here kunge achichema nemi achitaura nemi uyu musha izwi rekuti iwe unoda ng'angastereki unoda tumaprofita vaibva kuti ndipindurei is there anyone who is feeling yekunzwa kuda muprofita stereki why what for ndiitadza kuda mari ayo kandira minduro vanai kana paine wakagona kuzviita aiwa kungoya nematambudziko ake kumba waiuya nawo kana paine kuzviita matambudziko emba waiuya nawo imba yake yakamunetsa kuti isvike paini
matambudziko wakauya nawo kumba zveshuwa vakubva wabereki wacho achibva kumurume nauiye isataurwa here kuti ane mweya wemunhurume uri paari bisai hondo iri pane uyu. Is this secret? Ndiri kufamba ndichibata dare rekuti pane mhepo iri paari, pane mweya wechirume uri kunetsa pamusoro peupenyu yakati mhepo ichikwambo. Mutanga kupinzwa nhasi here? Kana mauda kuti tisunungurane kuti nyaya ibude pachena, ngatibudirane pachena nokuti hatiwandirani makomrades because hatina solution. Ikuru ipapa hatisi kugona kupadaira because tanga tiri vadoko kuti nyaya idzo dzaita. But unoika mukaona mwana achibva kumurume achiuya achigogodza kuti handisi kugara zvakanaka. Wakomana zvinhu zviri kupisa, wakomana zvinhu zviri kupisa. Aidi kuenda kudzinza revarume wati achotokonyana nekumba kwacho. Zviri kuratidza pachena kuti hasaida kuti imba yemunhu iite sei imire. Handiti tikoirirana here chinhu panyika panapa chisingadi kuti imba yemunhu imire chii? Achibude pamheni dai chii? Ingozi kana kunzi mukazi wechikwambo. Zvapera izvo. Saka musapedze nguva ba. Nyaya mama ibvururudza imatoti dzawira mutswanda takutoenda miswe mudenga. Zvaramba. Nguva yekuti chokwadi chibude pachena yakwana. So hamuchafukidzi mbambaira yakukurwa nemvura yapamhene. Yanguva yekuti chokwadi chibude pachena. Sunungura itete wenyu. Mungagona kutarisa muchiti mwana zviri kune uyu. But even this one anobviswa mboti raru. And chandida kukuudzai, the true secret is mumwoyo make mune bundu totonyi yapo. Ane bundu rimwe raainaro raasiri kugona kuti akubuditsirei mimi wehama. Mangwana muchazoita ngozi yatete. Yakanaka ari mupenyu so, but the day raanovhara maziso ake muchazotwiga mutoro pamusoro pemunhu uyu. Nokuda kwemukanwa. Zvichibva kuwakadzi wenyu kufamba netsoro yakausvika paupenyu hwake kusvika kuna baba wenyu. Hanini mbwana wegampini muri matsotsi, hamuna kufunda makafunda, asi baba wenyanga ine utsotsi. Kuzofa kwake akafa atambura futi. Zviri kunetsa chokwadi chifanira kunge chibuda pachena sechibuda pachena ba. Ndinokuudzai nemabhotoro acho paumba penyu pari nezvakaitika kumatangani nezvipfuyo zvenyu. Ndinokuudzai panapa nhasi. Asi wewe ndio wasara wakatakura nemutoro wacho. Yori bara. Saka zvauya mwana wako. Asi munomuwenga nyasairwa chokwadi chekuti zvinhu ngachibude pachena. Uyu. Penye. Timboengani. Muruwirirana. Mira ndikubvunza mubvunzo. Muruwirirana. Kana tiri pamwe anotora here muprofita anouya kogadzira pamba pake uya asingazivi. Are we together? Kupindura kwamubvunzo. Saka muruwirirana panyedzi. Imuri Rwanda noda. Oi. Mina materi pa uyumba iziwa. Wachiti uwirirana daira pe. Hatizoziva munhu kana achimira pachinzvimbo chake unenge undotozvetiito ko iri kwako iwewe aruziva here ungaziva zviri kwangu here ndei muri wana nenyimo asi uyu munoti kana ari kuya kumusha ari kuya nemaproblems ari kuya kotipa matrabbles. So who is responsible pane uyu? Tinomutambira tiitogadzirisa dzimwe nyaya dzacho handiti muigadzira nyaya dzacho ko nyaya dzebhachi riri pamusoro peupenyu hwake ndinoendiswe pi? iro ndiro taakutochidza panapa kuti pane bhachi muri uridzwa panapa nhasi uridzwa panapa nhasi awa taindoti apa akaenda kuchechi kuonamatirwa kwaakagara tinoziva kuti chimweya chitoripo ngechengozi chokwatita tichiri wafana ko mufundisi akatichi mai nababa ndo vaenda kuti atitiri wafana tiri kuzvikora ana mbouya achikudaidzai kuti wana baba tiri kukumbira kuti timbofambe tese pamwe chete makaenda kupura chokwadi makaenda here ari kuti uyai tifambire pamwe chete mbonzwawo zvandiri kunzwa kuti zvinji makaenda here Mira sekuru. Iye anopupura uyu. Iye unodipupurira uyu. Ndakati handei. Mamadi.
ndakati handii ndakasangana nedambudziko hapana mwedzi miri. Dambudziko rakandiinga muri muhope. Ndakaenda kunana mukoma ndikanowataurira. Ndasangana nehope dzangu handinaita 3 days wakaita munhu akaipandira akabudirwa. Achitaura kuti woenda kumadzibaba ako anokurerutsira upenyu hwako ureruka, hakuna kwaunoenda neupenyu kana zvakadai. Ndiri munhu anorima zvakanyanya saka chandinokurumidza. Unotorima zvinoita 2 asana chandinokurumidza. Izita kufanana nekulimira mhepo yenyika kundoita field day. Ndikaudza mukoma wakazvinzwisisa. Nyaya yakaiswa mugrupu refamily. Yakatanga ngotaurwa nepamwe. Kusvika ini wacho ndakaita futi give up ndikati aregedza inyu ndichambonamata dzemanamatira ndakaita pakutanga. Pana kusiya zvakadaro handida kuzoona zvemunhu akazoya asi mukoma wangu aine shongo yekuti ngatifambe. Dambudziko kunoenda unoitika kuwanini nani kuna nasisi wangu arara wazojo. Zvichirewei kuudzwa nemutorwa wasina kukumbira anobva uko akatutswa nemhepo kuya kotaura kuti shamwari ita zvakati nezvakati nezvakati. Chakasunga upenyu hwake chii? Ndicho takati handii. Right. Asi vamwe vari kudududzaka yakusvika pane nyaya irutaurwa neuyu kuti tikabvisa pane uyu tida kuisa panani. Wamwe vari kuzviziva shoko iri wanaro ndosaka kupindura chi pocho. Ine ndazvitaura apa kuti pane zviri pane iwewe zvamunofanira kumirira mimona baba. Woneika wana baba isusu tiri vanhu vatema. Handizvoba ukasati toda achisi chinhu ndinoshamisira. Handizvoba solution ndeyekuti kana paine mutoro uri panoteteka ngaubude pai pachena tengadira nawo zvazopera. Ndakati sekuru, ndakati handei. Batisa baba hauna kupedza basa nekuti mhinduro dziri kubuda mugurupu dzakarwadza murwari. Nhasi moto wakubvirwa wakupisa nekwese kwese. Wanzwa kune vakagarika hanzvadzi nevanun'una venyu nevamwe vana vanobva wanafanika uri kugona kunamata stereki kunga urifamba namwari ari muhomwe. Apo iri nhema ropa rinoda kutsidzwa neropa rinoda kutedzwa nzira yaro. Imimi mukarowa mai nyangwe munamata zvebhuruu kana pamusoro kuita kwamira pamusoro pemuchinjikwa weroma uya solution kuenda kwana sekuru muchiobvisa malipwa nyaya yapera. Munogona kunamata for 10 to 15 years nyaya isina kupera. Ambanzisa inde musha menyu mune pfupwa futi. Musha menyu mutori nepfupwa futi. Kune nhau yemunhukadzi isina kufambiswa zvakanaka. Hai tinozodhira nayo tayamusha menyu. Kune nhau yemunhukadzi isina kufambiswa zvakadini zvakanaka. Ava zvamunovatorarwa washandi ndizvo handizvoba wane zvawanoda nezvawasingadi ndizvoka. Musawaitira utsinye kusvika pakutandara ndizvoka. Kusvika pakushungurudza poto kana bhodha yake musingafambisi nenzira inodini inodikana. Paradzai nhumbi dzake nenzira inodikana wekwake wariko naye angawe mai. Taurai chokwadi chaakanzi azotaure nemusi werufu. Musabhabhadzira seutsotsi hwakaitwawo. Kune utsotsi hwakaitwawo usina kupupurwa chokwadiba. Hey. Muruzwera una. Ndunguzwa here. Yambuya. Garai patsi mutauri nana mbuya. Garai. Zvinokundifadza zvakaitwa mukati medzira redu. Zvinei kuti iwe mumba mako asi hauisi simba yekuti wakatenga uchiti apo ndipamwe nemudzimai. Zvingaitawo here kutora mutoro newe wakazvibvumira. Zvipi zvatakabvumira mbuya handisi kunzwisisa. Zvingaita here kutora mutoro kumu handisikakurambidzi
kuti uchengete ndiambuya wako. Ndiri pakutaura, ndiremene, ndiri pakutaura. Ndiri kutaura kuti uneme. Ndingaitawo here kuti muise mukati medzinza rekwedu. Ndipindurewo. Chaka nyembo ya matongo. Vakamuviga munhu. Chingabuda wewe. Pana amai vari wasara vari amai vari wasara ari amai vari kure vari kubocha kumusha kwavo. mamotika munawo ndinoona ndiri kukumarinda ndichiteerere muchaenda kunovatora mugovagadzika mugopindurana navo. muda kudzoswa kumusha kwenyu here mbuya? Tina mai wakwe. Mai ndazwa chiwa kuita mukati memusha. Chiwa tazwa. Muri kuti mbuya aende koigwa adzokese kumusha kwake here? Dzinza racho rakauya rikati tagadzira zvanaka. Dzinza racho vakauya vachiona pakaradzikwa mwana wavo nekuuya kuzomuiga, vakazouyazve vakamugadzira vakati zvapera. Handizivi mhai kana muri kuona paine pakabhenda, tinovadaidzazve toita nyaya dzacho. Iwe daindaka ndiri kwako ndouigwa kumukwamu zvobuda ini ndiine kwangu. Nguva yacho kufamba zvainetsa. Zvaidei? Zvainetsa kufamba. Hazvina kunaka. Haizvo hazvina kunaka. Hazvina kunaka. Ndakatsamwa. Wavafarini mbuya? Mbuya? Mama wedu ilika kuti warutaurwawo ndi ambuya. Ambuya. Amweni. Mwana wangu, chii changa chakubata? Makawirirana here kuti awe apinde mumusha? Ambuya Dai ndanga ndiri mupenyu. Dai ndanga ndiri mupenyu. Anga asingapindi. Ende dai ndanga ndiri mupenyu. Zvanga zvisingaita. Ko imimi akachemerwa kumba kwenyu kuda kwenyu. Asikana anoendeswa hana dziza. Hana dzinza here. Makabatiriwa. Chokwadi. Makabatiriwa. Chokwadi. Masara ari amai vari kupopota. Hawana kufara nazvo. Chokwadi chiripo. Magara muno nyaya dzenyu kwandiri. Nditi Chokwadi chiripo. ndobandatarisa chizukuru. Chokwadi chiripo. Naenda kunochivhingaidza. Kune nyaya irimo. Ndikakumiririrai sei mumakati? Asi dai wakatenga. Wakati ndakaenda kunotenga mheno kunyika yekupi? Yes, ndazvibvumira. Kwete mumunda mai. Kuti mwana opako pekugara apa, kuti iwewe opako pekugara apa. Hachirevo kuti kugaiwa naambuya mumusha. Ndipindurei, vakawirirana here? Kusvika pakuiga vanhu vanenge vawirirana mhai. Wasara vari vana mai yanga iri nguva yeCovid, havana kana kumboya, hatina kuzwa vari kumbotsutsumwa, asi kana wakashatirirwa mumwoyo. Ndombokufunza. Ndina mai wenyu. Ndindakati muwe pane. Itaiso. Sekuru. Taurai nawo muchichi. Sekuru. Ndambokukumbirira iwe. Mumbotaure neawo. Timbotaure wenyu. Takatarisana nechiwana. Takatarisana nechiwana nemi. Sekuru mukuru. Sezvona murombo ndinakadii. Ndizvo sekuru. Mbotaure. Uyu uri kutaura uyu. Mai uri kutaura. Zvinezvi nokuti ndini mai wakabereka iri. Uri kutaura kuti makawirirana here sekuiga ambuya. Takawirirana here baba mai?
Mamuri pe. Asipo. Makawirana nawo walipo. Nango. Ngoja COVID-19 salifamba. Ngoja COVID-19 salifamba. Zango zwe mafoni. Atisuda kuwanda nemunhu. Kuwanda munda yanzungu. Stiri pamene. Stiri pamene. Ngatimboti zvimwe zvinuka. Aingowe mafoni. Ngatimboti zvimwe zvinuka. Pakabhenda pakabhenda. Tipiwe gwara rekuti tigadzirisa. Inini mazuva anoka ndakushira chokwadi. Idiko. Halichadi zvekumboswera mazuva asara mashoma. Ndakuvera kwega. Halichadi zvekumboswera kumbonzvenga ba. Aiwa ndakabvunza inini. Iyambo yaitirambe tiipoterera. Toti hatina kuwirirana. Takaita zvakanga zviripo nguva yacho. Maiyo hatina kuwirirana nevamwe bachiwa. Wakaita zvakanga zviripo. Ndakudawo gwara rakuti zviite zvakanaka. Wangani wakafa nguva yeCovid. Azvokaenda zvomuzviko. Ina ndichikuta kuti chimwana. Nyaya kungoti. Zvagara zvakaronga. Kuti mai wako sei asina kutaura kuti aiwa azviti wakamboona ere zvichiita. Aiwa ngatigadzise nyaya dzekuti amai waende kuti. Sei wewe wakamhanya kunogara. Uchaiko pandakagara. Hapana mwana. Ndakungokaremeka. Nekuya nemuto chikaini. Matata dzangu vari. Kuti ndiende uchamuripa handizivi pamuinapo mombomupa aiwa ndoenda tozobatana vachabatana because pane nyaya iyi apa ndiripo magara muno nyaya dzini inini ndagara nditone nyaya neni mirano neyangu. Pane nhau yandataura nemi vakomana ndikati mumusha menyu mune pfungwa yemunhukadzi. Pandabvunzwa nemusharukwa uyu kuti munhukadzi upi ndizvo mangoita munyama wekuti ndiri kungotaurawo nemi ndakaita so but ndine dambudziko rekuti zvinenge zvakupisa pichana varume. Very sorry, muri matsotsi asi murume wese kana ndikanzongomuziva here weni ngombopuka nemabhomu nawo zvichivingana kuti uya handiriziva asi mambo kana azogara pasi anyatsotarisa andotaura matsotsi hapane nyaya apa zvingooneka handitoba but yangu yekuti tibude pachena. Regai nditange kutaura nezvenhau yaamai wenyu. Pana amai wenyu pane pfungwa murunzwa. Muri kuona mhepo iri kubuda ichikubati ichitaura nhau yekuti makawirirana here. Imimi ndimi vana ndimi vari kutotonga musha ndimi wana baba. Asi chokwadi chiri kutobuda apa ndechiti hamuna kutowirirana baba nhau yekuiga mutorwa mumusha menyu. Ndo chokwadi. Ngatisawandirane 1+1 ndi 2. Nyangwe zvazo wazouya nhasi wachiuya koita hawo chiwanhu chawo nekudini pane imwe situation yekuti tichadini ngatingoite zviripo zvitidarike. Asi matare erudzi rwenyu ari kupikisana nezvamakadini nezvamakaita. Tinokunda here? Hatikundi nekuti pari kumberi kwedu wakatsamwa. Number 1, pana amai venyu pane nyaya. Amai venyu vachirwara vane mashoko aidikana kunzi abude pachena, asi hamuna kuabudisa pachena ba. Why? Pana amai venyu pane bundo apa. Pana amai venyu pane mashoko apa. Apa pana amai venyu 1+1 ndi 2. Ngatiuonesanei tibatsirane. Zvino chinonesa nyaya yamai mai. Iwe ukatadza awese wasvipa. Ukagona wese wagona. Mwana wenyu wachi inyoka. Inyoka iyi. Munobvumirana neni kuti pana mai pane masoko. Makabuda here pachena kwana sekuru. Makatenga kei. Hakuna kutaura chokwadi kei. Nyama yacho yakurudisa mwana uyu. Achishupa kumwana uyu. Achuya mumusha achikutaurirai. Muri kuitambirai. Kaderera nikapambeni. Ine madivisions. Haisi kutambirika.
Gudu. Zvino uneika varume. Nyangwa ikaita madivision. Umwe akanokora tsoka kuti ngakapfeka kunetsa, umwe akatukawo, umwe akatiwo mai muroi. Ndazvibata kumasowe kutaura kwemazuva ano yasirogani. Ameno zvamakaitira namai weyi ndimi munozvidini? Ndimi munozviziva. Zviri mumwoyomo. Uyai muponeswe. Wangaroorwa here vana? Imi makatuka mubvuri. Wangarooreka here vana? Imi makatuka mubvuri. Ukakuzi kuroyiwa kawo. Asi kudziroya. Matema demo pamukonde matosorwa. Mambo ndikutoshorwa. Mambo ndiani atema ndini mambo ndikutoshorwa. Ndomena ichemedzike. Sana baba munofana kugara pasi. Chimbomira ikoko. Munofana kugara pasi. Akanatsa, akatadza, umwe naumwe nemutoro wake, akabambudzi, akatuka mai, akaita sei. Ngatirongedze utadzi hwedu. Tizvipire kunana sekuru kuchiri kwero. Nekuti chatanga imbori pafukwa. Patinozopa pafukwa yakaenda pangozi. Inopinda kusvika ikoko. Nekuti anombotanga tati tsunye isiya pakuti mwana nebo ukazobhoekana mbama. Wana mai vanodarwa. Hapana zvinonwa mbama nana mai batedzi bana. Kanyatsa kunguza. Asazopedza kunyarara kumwanangu. Waitsemurwa. Kana nechihuni chine moto futi. Handizve. Nyana mai munoizwa? Ndoizwa. Makaita sei mai? Mataura variti pane zvinhu zvimusina kufambisa. Ndauda kunzwawo makaita sei kuna mai? Pakaibva ng'ombe. Yeumai. Kwete yeumai. Edzeumai. Puza ng'ombe dzeumai. Hafu wana, hafu mawana mai amunoshuta aiwa asando dzenyu sekuru hazina kuionesu wana asi chikaitwa nababa chaitwa nesi mombe idzi ingaone uruziwa shona yakanaka baba wanyu wakasiya 28 rooms kuharare ngeani ngeani ngenyu kwakasiya mabhazi ngeani kwakasiya ngozi ngeani thank you very much akasiya ngozi ngenyu akasiya marori ndenyu tasvika paya kuti baba wanyu ranga riri tsotsi kanga kaoma musoro kamukomana kaerega akasitiroke asi pane wana pane kuti anodzira yacho futi akaoma musoro fanika pinchisi ingori mumasimbi ingasimbi kuti auchaiti iwewe ba unogona kuzoita iwewe dzikasadaro ndiwo chatodza baba iwewe idiko idiko asi oneka ngatigarei pasi ihonzwa yedu mumbai pachabva nemhepo chinovhurira mhepo hamuchachidini hamuchachizivi mai wefanira kunge iri mbere kweri kuti vharira iri kuvhara ira ndaro iyo mpridzo yonamate pamba pedu yautisire mhiko pamba pedu everyday toadza matiro mugomo kurara umurutsanya pedza huni mambo mutasa musango mahara tsaka matsotsi vane matsotsi vane matsotsi matsotsi kana ndakutaura kwangu noti vane mabhinya mai mabhinya kana ndaa kwangu chaiko chaiko saka chokwadi chiripo chandaa kuti ndipendere vanangu makasviba zvinoizvo ndiri kuti makasviba zvatoda kuti tisunge tsvimbo tivhure uyakumba tiputitseka dembo akatiri mumba kwete pane vanhu vetsebaba nemafoni aipira kukuranidora apa timuona takandonyangarawo fanike inini vanozozvisiwa manje asi chokwadi chiripo ndechekuti vakomana makasviba kana iri mutaura yengozi kuti hatiri kuiziva ba inozivikana iyi ndikaitsvikinya hangu ndamugiya atotera tinosvika pane anza amabata apazibobegaka inini wanzoda kupupura izvo ndozivo ngedzamai dzakazhi ambwira munin'ina wakawindoa zvisina kuwirirana izvo neni chikuri mukuru handina kuwirirana nazvo ega ndandisipo
asi ndakataura kuti muri kutorerei bhodhi nguva iyi kuti wega mangwana mangwana kuti pamusha ndakataura vanhu vane polisi inondofamba nyika yese dai mananga musha kwavo vazvakabvayo kare kungoibva patendi wani kusvika pamusasa motoiga munhurosa izvondoziva ii hazvina kubuda kana ndikutaura chokwadi chingoitawo kuti ndisateererwewo kuti pana mukoma kana kuti mukoma wati ndo chinondinetsa ipo papa ndakatotaura kuti ngatifambe nemwana kuti inini hazvina kana zvinhu zviri kutopisa zvekuti ngatifambe nemwana uyu hazviitiba kuti mini ndisimuke nemwana wetiriwa iyi tobva taenda pangodawo umwe kana kuti takaitawo waini mangwana kunozonzi iwe natete muri wangani muri waviri munoenda kwasitori miyoromba muri 2 saka hazviitiba kufamba chinhu chemhuri tiri wairi neuyu nyakurwara ngatibatane tibude hapana ini ndirikutaura ndingoti zvinhu zviri kutoenderera mberi zvekusawirirana nepamusana pekusamboteererana kuti mukuru ndiani. Makasiya zvakadaro kuchengeta makasiya zvakadaro kana muri mai wangu imini makasiya zvakadaro. One makomrades yazvimbiraga ngatichidaiso wakomana pandataura kuti makadai parallel line tasvika atimbodairani wanagowanondaira tasvika chinitauriraiwo wanga kuti kwanzida kugadzirisa urwere hwemwana tokugadzirisa sei makadaro ndibatsirawo nepfungwa you are form 4 ndiri grade 2 how tiri kushandisa spana nambani ngubijani asi chandinoda kukuudzai ukaona wana 5 wasuruda kuwiranaba pane anekasungira pane aneka something kanotya kuti ndikadai neuyu mufunga neuyu ndingada kutaura kwedu noti anenge ari masuper powers anga asi wakomana tikanga tazogara maoko enyu yanga achene kana ndichitaura kuti kuchena ndinotaura kubva pamabasa nekuita uyu nditete uyu kusatodaira banyaya yake imhosva number 1 ingozi automatically 10/10 pati memurubara wanasikana pati mutosiri muda kuya mabhashi imuno mushungurudza mumabhashi aripo achazomirira here mwanasikana wako achamirira here uyu kam nhasi mamudaidzaka maona tabatsire uyu asi iye pari kuya kotaura are you attending him apindireka ukomana saka benzi ndiani teni mukati iwe chiremba uye utibatsire apa hatina mari bamakaisa maoko muhomwe mari yekuti tigadzirisa hatina mari sorry nhamo panhamo munofane nhamo yenyu macomrades but ndikutaura shamwari rova fofa akona kujaidza rega unetsa pane uyu chete uchibva pana vaenda mune wana wawo mangwana ngwatange kugwina ngwatange kukarara fofa kana pana ari kumurume ngadzoke 50-50 uyu muregerere uyu siya chiri murume fofa iwe naona madestinic moto ndobatsira magiya kuti apfuti pane pamwe pekuti mombe kana dzirutadza kudhonza dzinoda hasha kuti dzidhonze pachikumba kwenyu hakuna rudo tinogadzirisa sei kusina rudo ndiudze hamusi kutowirirana hamusi kutotsikirana muri matsotsi iwe rutamba dzako yaitamba dzake yaitamba dzake
mushai 1. Imagine ndini baba wako yori kuya kwa madzibaba nzira, uyo ari kuenda kwa kumachawa, uyo ari kuenda kwa ndunge, uyo ari kuenda kwa story. Zvese mukuya kwa nzamba mangu. How do I feel? Ndokondorani. Iwewe mukadzi wako akaenda varume 10 pamba unozviaccepta here. That is what you are doing. Dzinzaridzi renyu muri maroja wakomana. Rine waridzi rine mutemo. Hakuna musha usina mutemo, kana muti mune mutemo ukasabatira unodonha. Kana kutere tinogomera kufamba kwasagomera kani mu. Apa muri vanhu vanokudzwa kuchechi. Apa munofundisa zvekwe wamwe. Muchimira fana ufunza baba nimba ngogadziritsa. Ayo gadziritsa zvekwenyu. Muri kusodara kwenyu. Wafundisi wakapusa wo. Beta amweni ndiweshiwano. Ini ndinotobatanidza madzinza. Ndinotokubatanidzai kuti muwe nenyasha. Ndosaka ndakuti harapiki mwana wenyu kana pasina rudo. Nekuti tichaguma iwewe wakutora mwana wenyu wakufamba munhu wangani 2 1 2 3 werekede. Mangwana uya kumuka kudini? Akudaro. Ende kuredze hauyi. Ninguri punguruza so tafanike chinoi. Fanike tamuita kuna tete. Mwaina tiri kuti zviri pana tete out. Zviri kune uyu out. Tirakuisa maoko enyu ana baba iri gango renyu. Tibatsirani. Tirabatsirana nemwe. Kana baba akasiya nyimo ziri kupisaka. Ngatibate isisu wana baba. Iwe mbobatawo. Toita answer. Apa one wamuru disturb. Aliwe namba make uti. Ndiana chamu. So munesa ruseka. Ndiana chamu. Oh. Muchaita here any sorry kana token re sorry. Kana burugwa haro kana petticoat yamunomutengera. Ndo nopindwa mindo yapinda. Ameno mai wacho. Akarorwa diya ari kumurumeri. Ameno mai wacho. Shako akandoziva kuita bhuru basi. Chaivafuta akapedza. Otherwise tikazodzika nemidzi yacho pamwe nekurorwa mwana anogona kasinotororwa pakana kusina chakabviswa pabuti. Tikazotidzikise geje. Anyway, zvinowanikwa. Ngatigadzirise muchamudaro. Chipanganai 1 2 3. Tinoda kuuya kumba kwenyu iko kusingasviki. Asi rimwe dambudziko ratichasangana naro nderekuti misha yenyu wamwe makandopfeka matrozi muri panapa, muri mapitikoti government mungotongwa kumba. Saka pane nyaya manje. Handichazivi kuti wana baba wasara kumba muchawataurira muchichi. Ari munotongwa zve. Aiwa musarambe baba. Aiwa. Ndinotaura kuseri kwedhorobha. Mishanga yasu asi zviro. Ngenyaya bati munotongwa. Zviriko sekuru zvinogadzirwa. Ndosaka ndinotaura kuti tine point number 1 yekuruzhinji padakuzodzokera kuna ana baba wamwe wasara kupi. Nyaya. Todini. Aiwa kumbatikaronga tabatana na baba kunoyo. Alright, chidzika yapa mubatana na baba mutipe answer. There's 2 minutes. What running yapa ukani jamba ndo. Ndani pasi iyaki na baba teta ambo ipo yona. Kare pasi chidzika yenyu. Ndine wana watatu. Asuna ili wanodini. Ndinogara nawo kumba. Waunoda, waunoisa apa. Aiwa, aoni shi, aiwa wana apa. Achinda kukuya, kuda kuwaona. Na hamukusosiyana kudai. Kuchadzaidza wamwe wenyu, wouya muri pamwe chete kudai. Kuti ndaona mati hamunozobatika. Mchaudza asara ari mani pandakagara mchawadini handizoti muchaida nekuti chii kuti zviri kudini zviri kundirwadza unodini unowa iri waunodini
kuita huru kana kuti kwete mhai. Mai vana ndinovada wese. Unovada wese? Unoita zvakafanana? Zvinozosiyana kuti umwe unenge asi padhuze neni. Kana asi padhuze, mwana anoitawo zvakafanana nezvemwana. Mwana ngasatengese madomasi. Iwe wako aiwa wangoti watora hai chipo chake chechizukuru changu moti aiwa wana uirawo ende wana uirawo imondibvunza pane musi wakambochichaga ichi. Chizukuru chenyu chaakumbondituka mhai, chizukuru chenyu chaakumbondituka. Oh, sorry zvako. Sorry zvako. Ndiri apa ndinoona zvese sandiri. Saka ndanda kuti chizukuru chanyu Saka ndapfudza kuti sorry zvako sandiri ayikutuka. Mazita mhai ndaifunga kuti ndiye uri kundituka. Ndamuregerera. Alright. Ngatifambei mama. Onai. Ini ndakuvhara dare. Ndabva kure. Ndandakamirwa kuti ndibatsire vanhu mazvita mai. Tapanzwa. Iwe ndio ngori padhuze na baba yako. Iwe. Ndakati chovei padhuze. Iwe ndio aidiwa na baba kwa zvakasiyana nevamwe. Handizozivi kuti ndizvo aiita baba kana kuti asingaita. Kwete ndega neumwari baba. Alright. Padhiri remwombe dzamai apa wakariziva kai? Kuti baba padhiri remwombe dzamai unorizivaka. Pakafa mai makaudza here vana sekuru kuti mudanga masara ng'ombe 7 kana 8 dzamai? Baba vangu vari vapenyu vaipindura nyaya dzavo pakafuka. Imimi sevana hongu baba ari kutobira vana sekuru. Makabuda here pachena kuna ana sekuru? Hungu koma wakataura wakashaya tsigiro. Hungu uyaisapotana na babo? Ndaisapotana na baba sekuru. 1 + 1 ndi 2. Kana wanga usingasapotana na baba makapaira vana sekuru ng'ombe dzavo nanhasi mamapai? Takadzibudisa baba akaramba nadzo. Vamazodi? Takazondobudisa yakanga iri kuda kuita zviranga. 1 ka 7 badzaenda upi? Namba yadzandiziva dzadzingani. Handiti maifudza ere maigara paumbaka? Asi dzaive dzababa kuti ndizoziva kuti dzamai ingani dzababa ingani. Handaizoziva baba ipapo sekuru. Saka muchaigadzisa sei yemwombe dzamai? Kana paine vane ruzivo vachataura kuti tiigadzirise. Ko uyu paakataura kuti chokwadi mune mwombe dzirimo sei musina kutsigira uyu? Sekuru papa ine vakuru kupfuura isisi. What? Mwanga waripo. Wapi wamwe mukunde uyu? Kuna wangu mashure mavo varikuona natete wangu wasikuba. Saka makarangana iwe wana baba nana tete makarangana ubira wana sekuru. Mukabira mufi nekuti mufi adini? Anyarara. Ina ndikati ndakaba ina handinyazi. Saka nanasi mwombe dzana sekuru makadziva? Saka tati chaitwa na baba chaparirwa isisu. Alright. Saka makawapaira wana sekuru? Nasekuru wakangopiwa ng'ombe zvirango yakanga iripo. Nanasi? Saka ndambokubvunza mubvunzanga. Dziripi ng'ombe dzakatengesa? Nani? Na baba. Pamai yavo mari yacho? Baba waingoshandisa iyo. Wachidi? Vakawanda zvaitoda kutenga hembe dzavo nekundodii nekuita zvavari kuda. Ini ndichipiwawo. Kana ukapiwawo nababa ungachizaramba. Unotambira? Unotambira. Alright. Imi mukatambira mari yemunhaura yamunhu parodhi apo watambirawo mari yacho unoita sei? Ngokwaizva ndapewa yazvako pere. Baba ingoti atenga iwe shuka atenga iwe chase kuti uzoziva kuti asi chada ndikubatsirisa wira. Ndosaka kuona mhepo iyi yakupinda muwana wako. Ndosaka kuona baba akaita dhiri muwana wako. Nyaya yakutodetsa urume wairi 1. Nyangwe nyaya ikabvumwa panapa mukaenda kuseru. Mutori nemeeting mumwoyo menyu yekuti ngatirambe. Saka manzwa ndakutaurirai kuti haisi nyaya yekuti munoshaya asi mune hutsotsi. hatina kuita meeting yekuramba. No.
no especially iwe une mwana ruwa dai utori umwe munhu iwe waitonyarara kuti ukumbire rubatsiro wamwe wakubatsira but ndiwe utori nhungu yacho ndiwe mangongongo black boot yacho bvisa mweya wauinawo usatore mweya wababa usatore utsinye wababa kuisa mukati memusha munopedza musha twakawanda tumisikanzu twakaita baba wako kunyangwe mudunhu nemuraini vaizirikana vane tuito ngandikuudze chokwadi wanzwa asi mumhuri menyu muri 3 wari connected opposite don't do like so yanzadzi yenyu imubatsirei wazwa mangwana ipfukwa iyi it's your duty kubatsira uyu mazwa munozviziva here kuti ngozi yenyu yakanoparadza kumba kwemukwasha ndandisingadi kuzvitaura mhepo dzenyu dzine kuita kwakaipa unozviziva here kuti uyu mhepo ichinobuda kwaari achinotaurirwa dare hakuna kuita mazuva mairi mwana uya kupinda mutsaona unozviziva mhepo yandouya ikamutaurira kuti iwe uda kutorwa nezvemumvura uri kutinwa mhepo yako iri kuuya vachapotsa kuna mai vachendoti ti vachasununguka here vana imi ndimi mune joti rekukomura bhachi rine mwana ataure nevakadzi venyu muri kufadaya mumba muchipindura bhopfopfu zvimwe zvacho muri kuramba masikiriti anozivikanwa mweya uchitanga kutaura mamuri kuita mafanizi takupi taane mhepo dzana mai ndakukuudza kuti hapane nyaya mukatarisa kuti matara ese anda kutaurira ese hapana panopotsa bamisawira wangu kana ndapotsa nobaya nzewe asi hamuna uchena makaenda here unomboona gora mai mese semuri munoenda pake pake tinondoenda kana pafloor panongoita mafila neapo neapo asatamboita takaungana takangogumisira musi wataita inyara baba wenyu vari baba wenyu vari varipa baba namai vari panzvimbo komachira baba venda amaziba machira baba akazokura baba ako ndechida ti atinamba wanyanuba aminopo mabeno pamwe imimi chinoita kuti mutyane nemutya mukuru chii tisateerere bamukuru nyaya yekuti teta ari kurwara hamuna kuinzwa teta auya aunza dambudziko hamuna kuinzwa takatoizwa tikaikurukura pamwe baba ronga kuita sei saka pau7 wenyu 5 wenyu akazobudira kufamba nemwana hapana wakazofamba bane mwana mushure mekunga soko razi pagurupu umwe akati ngezvake unoda kutonyepera kudai umwe akati uda kunyepera kudai uyo wacho nyakueninaibva atoti achiregerai pamusoro iyi tinobatsirana imimi munoti uyu akaromba ndizvo ndocho miraika ndobvondorozvi mukadao ndidzikise geje ndodzikise imimi uyu munotya kutambira nekubata nyaya dzenyu munoti akaromba ende ndochokwadi chiripo uyu akaromba mimi munhu watsvena very good no problem pakufunga kwenyu pati kuti muapprove kuti sure ndizvo here zvaakaita
iye ari kukumbira kuti weiti fambe ini manje tiri muri kudududza kudzokera kumashure saka munoapuruva sei mondi yacho iri kudaidzira kuti omana uyai ini ndiri panapa ari kuenda palight fanika so uyai ndiri panapa imimi wacho zvino ndiri muri kuenda kulima muri kudaidzi kuseri kwangu saka tiri kuita kuti mushe kuenda mberi chinyi imimi alright kana dai zvorunzi ndine zvake sekutaura kwacho muri kuti ngezvake handizvoba zvichazogadziswa nani fambai kamunyatsobuda pachena munoti chinechi mune mitingi yenyimwe yamunaya neuprofita hwenyu hwekuseri kwedhoo ndosaka kana mukanzi ngatifambe muri kuregera zvakadaro nazvo akuafekta kuwana wake mosiya zvakadaro kowe kuwana wari kuafektwawa mweya wechaenda kupi wana baba wana baba hey wana baba hey wana baba hey wana baba munodarireiko kuita zvese zvenyika mweya ichitambura hey wana baba uyu mukadzi wako garamshi ena tenderuka ndiya uya pasaidi ndimakabereka muri tu enda padudzi apo chii gumbo rakaremara patudza gumbo hamunogara mushe baba nyaiyo nyatsotovera pana suita chovera zvakanaka ndotaura nemi zvakanaka tibatsire mwana ndotaura nemi ndozvichatisa vatsva bvisai mweya wekuti chokwadi chiri kuitika mumusha mohwandiridza mweya weumbavha wakaitwa muchibira wana sekuru ngaubve kuwirirana imimi ndiri kudhira nemi muri makriminal matsotsi mwana imbavha imbavha umwe wacho umbavha makatosapota panguva yawaisafanira kusapotwa vanhu ndo chekutanga nhau dzadzichitaura mweya waibuda apa kuti musha menyu maitika tumatari twakadai mwamuchiramba muchiti hatina zvatinoziva he hatina zvatinoziva mwana wako uyu akatanga kurwara ari gredhani 4 ndizvoka hanzadzi yako yakatanga kurwara ari gredhani 4 ndizvoka aiwa kanga tidaira nekapamene takazozviona isakuda kuenda kumagrade 7 ndizvozvo grade 7 ndiudzewo kuti mhepo yacho yanga yati yabvepi hasati aziva mukomana hasati ambopfimbwa nekugeza anga asati agona kugeza ba grade 4 then imi muri kunditaurira kuti kwanzi hatina chatinoziva ba imi mundiona kuti kwanzi musha wenyu wakachena comrade and gentlemen pana baba wenyu pane nyaya that's why anga ane mweya weumbimbi ndoga manzwa amai hawana kufa zvakanaka kubudikidza neubatwa wakabatwa newabereki wenyu nemubereki wenyu unorambireiko zvinhu zviri pachenechi nhasi musha wenyu hauna bvute makotora newatorwa kuyakochemera musha menyu tiri kuendeka hamuna chamunotya musha menyu mega mega ipapa pamuonani munotyanana munopumhana ipapa asi nhasi manditi kwanzi chiremba takabatana hamuna kubatana tikuwirirana kana tapanguva yakuti chokwadi ngatichibude pachena muri matsotsi unoita basa reiyo une murimi unoita basa rei unoita basa rei unorima mesa nditi ndizveri saka ngei muchishana kushana kwacho ndo wautotinetsa kuti uchiana namashana muri kucherera mabhotoro kumunda kumunda ngatibhechibhechi ngatimboicheka bhechibhechi amangu amunachiro asize mabhechibhechi kwete mabhechibhechi ngokumurembedzesi mbotopfekedza sketi awangonipawo sketi ndoenda kurowa musamenyi inini zvese zvangu
zvese zvangu zvese, dzingowa mbudzi, dzingowa hwai. Saka sei muchiwandana? Kungowa kumunda kwacho handini. Hai, ndinoda kuuya kumba kwenyu. Ini muri vaKristu. Wada ndiyomba kwenyu simudza imoko. Isimudza kudai. Muri kuda zvazvo? Sikaise. Tiuya kovhunyunura. Nyonga idzi dziri kufamba mumaminda ngedzenyu. Hamuchazivi. Orai ndazvinzwa. Toda kuonekana nemhepo yamai wenyu mune zvakanaka. Asi chekutanga tisati taenda kuriva chisunungurana nemukadzi wako. Bundurai naro. Handiti? Tinowirirana here. Makabara mese mwana. Kushanda namai kona zvakaita tete wako ane chigumbu. Kushanda naye aine chigumbu. Tinorwadziwa. Basa rinodini? Rinoreva. Asi kuregererana toudzana kwakadini? Kwakanaka. Kanga ana chekutaurira nyaya yemwana. Kakawanda. Wakambonomira here nemwana? Inini. Kubva pagrade 4? Uchimbona basa ramai mese? Chaizvo. Nawo idzi hamuna isadzinzwa here pamusoro pemwana? Dzari kutaura here. Nyaya yemhepo yepamwana maisainzwa here zvatanga ari grade 4? Takazoizwa kusekendari ndipo yakatanga kutotaura. Ndopaitanga kutaura? Ko pamwe pese arina musupenzi. Dai amai, imi muchifamba nayo nyaya maisainzwa here? Tainzwa. Vakatozotombobatwa ndizvo tina bamukuru mamuripo. Tini kwatakataga. Svika mhepo yechikazonga yambobata iwa. Akazoputsa newindo screen yemunhu. Mota yemunhu. Mhepo yacho yambova maafektawo. Wanga watoziva kuti mota yaking kakaya. Hamuna kutaura ine takazvizwa. Mamusikadzingirirwi. Bamukuru handinyepa. Mamusika mhanya ndirudzingirirwa. Ndakafamba makawanda tichizvizwa. Bomira, bamukuru ngaripe pachokwadi. Hazvinoitika here bamukuru? Zvekupusa sikirini ndakangamo, asi zvekudzingirira Mira, chibomira. Asi wakambodzingirwawo. Ndakaona mbuka yandakaona. Alright. Mushure mekunga ndabva nemwana uyu. Amai wacho kwatata. Saka ndaweye kuenda kumba. Ndakaona mbuka yako yange mberi kwangu. Mbuka yana musa ndakamboiona. Upenyu hwenyu hwese. Vamatanga kumhanya. Ndakamhanya. Kwete mbichana. Tete achirwara, aionawo zvandisingaonekwi. Handizvova. Grade 4. Iwewe uri kubva kwabatsirwawo nemwana. Vaonawo zvisingaiti sei? Zvisingaonekwi. Asi pamabvunzwa kuti pane zviri kuitika kumba kwenyu, wadada kuti chii? Hapana. Izvozvo zvandinofunga zvingazi. Ndezvekudhara seko. Wokuda zvezvinezvi. Ndozvine nyaya. Zvekudhara zvina basaba. Ndouya musiwewa zvatopera. Saka zvinyi zvawakaona? Mukaenda kana sana kuiziva kuti kaindinyi tida kuti zita racho. Yange gawa range mbuka. Muka yaitouya yakashamba zvekuti yeda yakandiruma. Saka ndakatizira pamasukuma. Kuzobva pamasukuma manje asi mota yemunhu anorawo. Alright. Saka ngatimbobatsirane zuva. Ini ndandirofunga hangu kuti mhepo iri apa iyi. Handiti mimi ndima wana baba. Tibvise tipe mimi wana baba machi. Mubvure kuitambira yenyu. Ndigurunura yakadai so ndotoipa foya. Tobva taiti ti kana muri mumaoko mako kana muri meuyu kana muri meuyu. Ngatiwira notiise panani. Ndokuita mhenduro dzenyu. Sekuru musati maita izvozvo. Uyu anotaura kuti ndiri kurwara. Hamuzomubvunzisa. Handizvova. Sekuru. Ndoti ndiwataurira ruzwa. Inini ndakutorwara. Kurwara kwandiri kuita. Ndiri kurwara nedambudziko rababa. Ndoti ndikutaura. Mukangozwa kuti ndafa. Kandai wakazi bhuri rangu riri kuenda fitipi. Wataura ndauri vanhu vachizwa. Kana kumba ndakataura. Vakuzviziva. Ndakatonyora nedhairi ndakanyora kuti mukazwa kuti ndafa. Mwana wangu ari mviri. Straight. Ndikuenda korwawo hondepi mushango. Nokuti ndatambudzika. Izvo zvandisikazivi. Ini ndiri mutoro. Ndiri kuchengetawo mhere iyi. Ndaedzawo nepandinogona kati wakunitakurisa mutoro wandisingagoni kudini kutakura. Kutakura mutoro waunoziva muupenyu hwavo. Tete vari apo wakambotaura history yavo yekurwara mwana wangu arwara. Vakamutuka.
wataurira izvozvo izvi kutaurira maigiro kuti ndakamborwarawo ndakutaura dare rechizwa kuti mumwe mangu mureruka ndakaremerwa ndikafuma ndakati ichirede nyorararai mwari wacho mudzimu yangu yakatosimba iri undichengeta nodai ndakazorora izvi ndine 3 days handina chandiuye kumwa mvura chete kufasitira mwana wangu kuti haana chaudyawo taedza kuti uye mumbokumbirire ndi mwana baba waripo totauya hapana watsunuka mwana haana chayo deouya kumboombererawo pamwe amwe wake kana mvura waramba kuti mwoyo wawakaoma saka ndokutaurire sekuru muri kuzwa kuti wakangozwa kuti ndafa wadzwa chatotanga ini ndiriyo kumalawi kutaura chokwadi aiwa ndirototaura ndirikuisa bundo rimwe mangu bhozi ndikutakurisa mutoro wandisikagoni kuutura nekuutakura bhozi muri kuzviziva inini munogona ikunitenga mukanitenga mukaita sei but mutoro umwe akanditakurisa handikwanisi kuutora makanikumbira kuti ndida kubara mwana ndikaita saizvozvo saka kubarire mwana mandikumbira ini ndazvitaura mambo akazvizwa mukati nhumbu yemwana uyu haina kuita accident vekuti ndabata nhumba ndakasiya matablets makumbira kuti ndida mwana ndine mwana 1 mukadzi wangu uramba ubara ndikaita mimba zvikazikana naonhesi zvikazikana namai wenyati mupenyu tichiuya pazongora kuchikafu achindipa tumabhanana aziva kuti ndini ndinotaura dare rese sekuru achizwa mwana waisi accident asi maenda kutora mhepo uya kuti zvaari mwana wekunze wandisi kuchengeta mutoro kuti mai vaya vashungurudzika ndine chandakakutadzirai handina kukutadzirai kukubarirai mwana makakumbira makandikumbira kuti ndibarirai mwana ndikakubarirai but makazotora sei mutoro unorema kuya konditakurisa wandisi kukwanisa kuutakura mapedza andapedza rega ndikuti sori ekutanga ndobva ndadzoka ndoti kuti rega ndikuti sori unoita so ndo inonzisona papotseka pakapotseka ndozvinoitwa shori pano pakapotseka pachazoti pashandirorendekukiraka mwana wangu ndamuona agwinya ndokuti matakura mutoro wenyu imimi kunga muinawo musha kunga chitupa ndafamba nacho wakatorisa mwana wechitupa bet chitupa musei chitupa wakatomhanya nehanzvadzi yake uyu mwana watomukomana mukuru wakatorisa chitupa wakachitoresereka nauri koro kuti mutoro mwana haiti kuti apinde mumusha makapinda naye mumusha handisi kuramba handina kumborambawo nangu kuti mwana ndirozoni ndewenyu hapana usikazvizivi mwana hapana pamunombozi kwazi haasi wangu ngatiende koti aende kotarisira rambai kwati ndizvaungotaurawo ngatiende kwatinasha wachida kuti tiende Harare ndikandozozwa mata uya tiende Harare waida kuti ndiite accident munzira ndife zviri pandiri zvinonditaurira ndine zvandinazvo ndine feeling yandinozwa inini medo ndifire munzira ndinoti ndinokutaura saka ndikuti yangu ndikafa zvakwana pamusoro nomusharuko vanhu pakabhenda mwana kana uchengetwa rokusaiti hatarisiri matambudziko akadai tinokumbira sori kune mudzimai tochigadzisa zvinhu zvedu chete murudo zvimwe zvisiza zvinana nebasa rese bachi tinokumbira ruregerero ane zvoba naye mudara zvimwe zvacho uyu ko iside kuti anyarare panyaya zvochitaura imimi ndokunonzwana uyu shoni yautaurwa paihonde ndo panozobva pfungwa munhu achidai vanhu vachinyepera kupungurudza chiita chijendirumende pane vanhu ndo panozobva ngozi yako pane hatichazoona umwe mukana tinogona kuushaya mukana pane zvemabvunza zvanzi hatiziva mabvunza kuti machira ababara handizivi kuti vakomana vanotaura chokwadi here inini ndakaenda ndakabva pamusha ndikasiya machira aripo ndiine 17 years icho ini handizivi kuti machira aripi kana kuti zvakazodidini ndinochibhondora chete handizivi kuti machira aripi ava kana vautaura chokwadi kuti vana kuona machira inini sekuti pamwe ndandiri mukuru kwowari kurati kufungai 17 years kuzodzoka ndapedza 40 years zvakaitika pakati apa handizivi ndaingouyawo 2 weeks saka ndadzoka pamwe pacho handitouyi rimwe gore handitouyi rimwe gore ndouya 2 weeks mairi handouyi ndichingodaro mpaka 40 years Wana se iri ubvunzwa kumana ngataure chokwadi iwe machira unombaona hayi nini sezvone machira alright
Kwa hiyo machira unaomba waone. Inini newe ndiso wakumana ya kupezisira. Alright. Takama batili 11. Mina. Ndiso ya kupezisira pezisira. Alright. Asi wana upupura ndakaita si. Tete machira unaomba waone wewe. Alright. It's okay. Handizivi kuti akafamba sei. Kana kana akaendeswa kwauba mukuru kana akaraswa. Handitoziva asi baba imboone machira. Alright. Zvisinei. Ini ndinofunga kuti ngatipedzere rwendo rwenyu kumba kwenyu. Kana tapedzera rwendo rwenyu kumba kwenyu, tisunungure mwana wenyu. Inini asi chikumbiro changu chiri kuti ini ndanombofunga kuti mhepo iri kubuda apa ikai. Tida kuipa bute. Ikupewa na baba mutambire. Mutakure. Papo munopaona useka. Ndidairewo makasala. Aiwa mwana ngasunungurwe seka. Amusopindura mubvunzo wangu pa. Titambidze ibute. Munoda. Makamirira. Aiwa munopindura mubvunzo wangu. Munoda here. Munoda. Imimi. And then the next question. Chimbomiraika. Kana matambira bute. Tida kuti toise panani. Hakusi kungotambira chete. 1 + 1 tina equals. Patati 2. Ndizvoka. Saka na matambira munozoisa panani mudai. Panemi here. Ndisai nyaya. Panemi here. Pana mishiro dari kumba here. Kana kuti tatenda. Noti nyaya yese unofanira kuanza. Ukapfimba mukadzi une chinangwa. Handizvoba. Ndikati nokuda, iye anotoona nokuda. Anoti eho, handizvoba. Asi tine chinangwa chatodini? Chatapfimbanirana. Saka mubvunzo wangu unoti, ehe, matambira nyaya iri apa iyi. Toda kunoisa panani? Iwo wakabotiza gava usiku zvagara pauri. Ndizvoka. Saka wewe wakuti hako nyaya iyi igare hako pauri. Handiti tiri munzira kugadzirwa. Handiti tiri munzira kuti tigare pasi tigadzire. Saka urumboti apa imbogare pauri. Mwezi mwana wane. Aiwa musupindura mubvunzo ba. Urumboti imbogare pauri kana. Kwe5 days dzere tichigadzirisa. Kana kuti iwo unoda kuti paine apa inoturikika sekuru. Tida kuenda pamunhu. Ndo pandiri kupangana nemi zvakanaka. Kuti toisa panani. Imimi muri wana babaka. Imimi munotakura. Tadidi ndo patanotura. Saka ndo tinowirirana. Taure kuti pana Maria, pana Susan, kana kuti pana ndo zvandiri kuda. Ndine mwana yechete. Upi? Iye ndiye mwana wangu msikana. Usaka igara yeye baba. Ayo ndo saka ndoti paini ni baba wacho yogara pandini. Pataita sei next? Tochiona patinozogadzirisa kuti ibvepo iende kwainoenda. Tozogadzirisa yakudzingwa kana iri ngozi yakuripwa kana zvakudini kuti zvichimonya zvo. Alright, imimi muda kugara nemufike mazuva mangani? Chipoko kachi. Kugara chipoko kachi mweya mufi. Muda kugara nawo mazuva mangani? Apa wakatanga grade 4, apa watanga futi grade 4, saka muda kugara nawo mazuva mangani? Mazuva ni kana zvigone kuti mazuva mangani. Uya kusvikira so zviri zvetse. Saka zvauwirirana nemi wana baba. Nokuti duty renyu. Apa wakuti ngatifambe paya paya. Ndonyama yapa nodini? Kudzingirira nekusolva. Saka muda kugara nawo mazuva mangani? Chipoko mweya munhu akafa muda mazuva mangani? Kana mubvunza kuti hapana here paunoturikwa. Musango. Icho chiri pamunhu. Chibvisai $5 yamisa. Pangane muwiri. Hanzi namai wenyu chibata naye kubva izvozvi zvipamambo panapa. Nyaya yenyu mugadzirisa kwaedza nematupangana kuti tatofamba sei sei. Ndamukatsvedza panapa madaidzwa nedare zvepanapa handizvoba. Mukatsvedza panapa muri vamaita wedza enda. Chisa imari yenyu apa. Mukwidze maoko. Tanga mataurira mukoma taakuti titambire mhepo iyi. Tiende nayo kumba. Tiogare patsi. Tironge kuti tidini. Titsunuro yato. Heda kuti tatohema nyimanyiso 5 minutes.
Ainga utoyefu. Basa kwangu. 5 minutes. Tutakuya tutoripo hivi. Hakuona tunaita. Raita. Tawira na. Pamzora sawira. Wabvuma mosha. Nenda murandu iyi. Hanzi tikubvuma mosha. Takuti tikutakura tiende kumba tiende kotaurirana. Tikukumbira pa mwana wakagara. Kuti ewo chimbo hope. Tazobvuma. Nyaya tiyaitaurira takumba. Ndoti umutsunule izvozvo izvi. Atodyawo chikafu. So ndichiri kuona ndowanda zoti uri sawira wangu. Uye ndichaenda newe mumusha. Tokurukura tiri mumusha. Nyaya yoripo. Vara nhasi toenda tese tinenge ndirimo zvangu chinepo tichiona kuti uripo here tiri kuenda here nhasi wacho handisi kuda mazuva tinozopangana kuti shamwari mina andauvirana vanhu wangu ndowaziva ndabva nawo vakandipa mamwe mazuva ndikagara wakambonyeperwa futi ndigara 1 week ndichimirira nhasi ndoranga riri zuva ravo alright ini ndapo izvozvi nyaya yamaoko amambo saka zvandichaita ndakuitira kuna mambo izvozvi izvi so ndienda kuisa matsotsi amaoko ani amambo iwe ukaona asina kuyaba waenda kumba kwamambo kwacho wazvibataka ikoko wagara ikoko mambo uyai ndinobva tajaira kuenda ndinobopa dzekuforo dzega ende chikagara kumba kwamambo zuva one chipoko chenyu ng'ombe zuva ng'ombe chinhu panzvimbo yacho. Ndakupai uyu Sawira ndiye achafambisa nyaya iyi achitulira mambo mutasi dare richienda mberi. Yakanaka. Akavhara. Alright, ndazvinzwa, tinobatsirana. Taakuronga kuti iwe wachaita mwinyi. Saka ini chikumbiro changu ona pawakagara anza ane 2 days ana kana umboya kana umwa mvura kana kuita sei. Ndakukumbira usapfuwa. Wakutoti akupenga. Asi ndinokunzwisisa imweya chimsuni yayi nyaya imire zvikira. Chinyara waini. Asangoita saizvozvo. Aiwa ndinodzoka maninesi. Chinyara waini ndisawira. Handizvova. Ini Sawira wako ndiri kurewo. Ndinofamba nemotikari. Touyoka kudare kumba kwawo. Mombe wanadzo mbudzi wanadzo tichapangana kuti tofamba sei titambe jiri. Utaura kuti zvifambe ugadziriswa iwewe Sawira. Nyaya ubve pane awa yakanaka. Unyatsa kupiwa chimhandara chako woita zvinhu zvako nyaya toironga mucheusununguro oteteu. Autoona ufamba nemota yakaita fanike iyo. Wataurere kuti zvarimo. Rozo zvekupiwa 3 days 4 days handidi. Awashayi mari yavo. Awashayi chekukupawo. Kungoomera zvavo. Kuda kusungirira panakagara. Aiwa, handiti izvozvo. Mazuva manga nditoyomba konyakumana iyo yayenyu. Handikuda tu. Wanayo avo. Awashayi. Wakabatana. Wakasvika neapo pane apo. Awashayi. Awashayi kana chikuti. Ndimuri pano. Vanotengesa kana mapurova. Ona. Kana mabhuku. Handikuda. Kubva pamwiri vako. Ona ndazvinzwa kufara. Pamusoro wana baba. Mazuva manga. Sekuru mazuva akatisina maronga nekuti hatina kutokwana sekutaura pawangu achitoti mauya musina utano. Handizviti ipapapo tingapafambisa. Ndinofunga semusoja. Ngatiti imi muri kuvhima nhoro wamwe ari kuHarare. Saka iwe uchatanga wambochaira foni here ari kumboti madam ndaona nhoro dindiridzere yorovhima. Tingadaro. Unochaya yodini? Yodonhaka. Wozofona kuti mai mwana mhanye kuno kune chi? Kune muriwo. Yamunibatsira uchako. Handii ndizvo. Saka ndikufunga kuti option inemi mutori paground. Kukunzwai, kusakunzwai kwawo indomena ichemedza. Kana wasina kukunzwai giya renyu monditendera badzi kuti ndibvise apa. Ndise pane ari kuramba wacho.
izvo ndagara ndakuudzai kuti hazvinetsi. Uyu angautoti kwanzi ndinduda pane nhamba 6 yaRutemo but hazoti ndinoidzima switch izvo zvandatoita ipapapa so hazotozoti ndapinda kusvika papi. Ndichibva pano ndinawo handisi kubva pavari because ndaona wanitiza ndozvaunondiita wonitiza mondisvika mongondisiya ndogara aiwa apa handichadi Burisa zvimhome. Burisa zvimhome. Burisa zvimhome. Masa pete tunyabata uyu. Tuitei. Yera. Zvakizeyo mzinda. Mapedza. Ha? Apana masiyo. Chichi kwangu chine chitupa. Ndatibudze. Shona. Pambra zvanya. Ndirakizeyo mzinda. Ndangoti ndaapurivha kuti matamu namari sindida kunyadzisai kuti munayo. Mari yamataura mama 400 ndiyo tatiri kuti hatina mari inosvika ikoko. Hatina kuti hatina kana senti. No. Handisi kuda mari yenyu. Ndangoti ndikuapurivhei chete kuti mari munayo. Chinoita munhu anocheba. Baba, ndinawo $50 ndikukumbirawo ndibatsirewo. Zvinonzve munofamba muchinyeperana kuti ndinoda mari. Handidi mari, ndakubatsirai mahala. Tati kwako pane yamataura hatina inosvika ipapo. Handizvo zvamataura. Chete ndabva tatosvikira handizvo ba munonyepa. Nyange sekretari wangu mamutotota muna mai. Ndangoti ndikunyadzisei hangu chete kuti ndizive kuti mari munayo hatsamudi. Zvino kana muchiitira utsinyi neropa renyu handina kuramba ndizvo kana baba vacho akazitadzikura. Ndizvo zvandataura. Chine magirazi andatosa. Ndinongokunamatira hangu chete. Mwari wakuitirei nyasha. Makudikitira. Famba zvakanaka. Unototi ndaseta umwe wako chete. Ndandagara kandaita musoro wakaomara. Chifereti. Chifereti. Mirai! Mwari muba siri wedu daga rada zviro mudziwiri batatete rimu chikwereti chabva chatotanga kuti ukweretesa panapa. Alright, zvakaipa. Ndangoti dakuti dare rione mambo vaone kuti mari munadzo asi hamuna basa nemweya weropa renyu. Nyika yese ichiona munonyeba kuti tikati hatina mari haatibatsiri anouya kwamutaza kuda mari. No, ndiripo pakubatsira mweya yawanhu. Very sorry.
Voy a ver chinchilla con María. Voy a tener que chinchilla. Chinchilla $50. Yo tengo María. The chinchilla. The chinchilla. $18 there, man. I never know number 40 so. So bon, voilà, putain. I don't know what to do. 21, 22, I don't know 10. Good, 50. Well, that was it. Later, I will change it. No problem. Thank you very much. Right. Amuna mariba muri warumba. Oi, yekunyima utambudza mweya wenyu waMwari. Oi, muchengete mwana nyeswa nemurudo. Totokubatsirewo basi. Munonyima akaguta. Handidi mari yewanhu, ndinoda mweya yewanhu kuti igare zvakanaka. Saka endei kunyima muite zvakanaka naMwari. Awedzere pamunonyima paya paite pashoma. Uyu mutete uyu munochengeta mutete wenyu uyu endamurando ndiwe mukuruka matotoni apa unochengeta pakanaka taakuzorodza mweya wenyu mahari. Thank you. Tengira mwana madhiringi kana asunungurwa akutoti adye mari make ndapedza basa pakanaka. Zvakanaka Sawira. Chisonongora to. Chisonongora mutombo. Nguva yako. Chisonongora to. Niwondere Sawira. Mubatsiri panyika nematare etu wana. Ndanzwa. Chisonongora. Chitano paroka. Chigara pasi. Kuringira ninawo zvakanaka. Ninoshane muri. Famba zvakanaka. Famba zvakanaka. Famba zvakanaka. Famba zvakanaka. Famba zvakanaka. Famba zvakanaka. Seguro. Hawana mari wanoshaya. Ada kuti wabatsirike mubatsire mwana. Waita sei? Aiwa. Lembuka. What's wrong with it? So. Pane chikafu ere madhiringi anachi? Mayone. Ngawira. Yese, tu ari kutonhora. Kana ari kudziya bo. Mambo mpe. Leni ari kudziya. Kochi chakunetsa. Hanzi tikushaya. Saka chanetsa chii? Ndinotobatsirawo dambudziko ranaro nekunyima. Kuti Mwari apindi. Mati uyu mwana uyu ndewa baba ava. Ava chavava. Mashoko andanzwa kuti damuka mwa baba ava. Ndiwo. Wataura kuti tiri kuitiswa panapa. Mwana wari arwara uyu. Sorry, ndo zvazvinoita. Hazvinowanikwa hawakomana imi hadiwa ndau. Vanyasotora tikuitiswa panapa hande tinoite zvino. Panapa tutoitiswa mimi munhu wangu achitaura kana wati tukuitiswa panapa. Nenda kumbira kuti ndingaonawo se. Hayi tinoone tete ani tiende tinotsvaga umwe munhu. Tonoita mesi dzedu kumboko. Wakutaura ari pachikona chako. Ari mwana wawo. Hawana kutaura nini handizi. Amene munhu wataura naye baba. Ndikatoti ndikuda kutaura nasekuru ndikumbire mari yandinayo haikwani 400. Already no problem. Zvinowanikwa mudhara. Zvinowanikwa pachirunini. Mweya unoziva kuti chii. Pamunofamba munyika, mune matambiriro amunondiita, but handizi like izvozvo. Nini ndobatsira mweya yaMwari chete. Ndosaka ndakupa thank you you. Time machine yona.
Naibu anawabatsira munhu wao. Tatanga nguwai. Tatanga nguwai. Dzanguwai. Hana ere kuwabatsira. Naye anakuwabatsira. Naye ndakuwabatsira. Mahara. Dambudziko ndiri. Kana machembera mukati mandondiridzira mururu. Tawanirwa nyasha, tawanirwa nyasha, ona tawanirwa nyasha, tawanirwa nyasha, tawanirwa nyasha, tawanirwa nyasha, Nyasha dubu tsoka mutei nevasimodzi chakutaura zvaitika chimwe god oh kai Tiriwo munzara tingahere mwana asingaizwi zvakauma kuramba nemvura mudomo virienda nerutingo kutinyi chimbotora dzaswiti wako chimbonyaradza switi wako chimbonyaradza switi wako